ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Kazwai muri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Ehe, tadzoka zvakare nzvimbo yeMusami. Chinangwa chiri chekuona kuti moto uya wapera here. Ndingade kutanga nekukupai background to the story. Isusu takatanga kunzwa kuti kune musha uri kutsva, tikagouya, ende ndinofunga munotondera tichikuudzai kuti dzimba dziri kutsva. Takabatikana nazvo zvakaita kuti day number 2 takauyawo namadzibaba. Ndofunga makavaona vanga vakapfeka gamenzi regreen, madzibaba mutsunga vekuchitungwiza. Takavati sekubatsira kwamunomboita vamwe tichiona kuti hongu zviri kuita, handei munobatsira mhuri iyi. Ndokuya kwatakaita nawo. Asi musi wavasvika vakabva vasvikoshanda pamwe chete namadzibaba vanonzi madzibaba Godhi. Makavaona takatosvika chinzi vamboita rimwe basa. Ndokubva vashanda vari pamwe chete, vaita kunge vanhu vakariyesa, asi riyesa wapanga pasina, vaitoita vari pamweya. Ende zvavakataura madzibaba ava, hapana akapokana kana kuti ari kupokana nazvo. Asi vachibva, moto wakaenderera mberi. Zvakatipa kufungidzira kuti moto wekumatepa-tepa akapedzera kuushanda ndisekuru gona varoi. Asi chandingade kutaura nezvacho pamusoro penhau yekumatepa-tepa ndechekuti kumatepa-tepa semaziro amunoita, takaenda nevanhu vakawanda vainobatsira, asi moto waisara uchipfuta. Akazopedzera kubatsira ndisekuru gona varoi. Moto wakamboti bvire mumashure mekunge vabatsira, ndokubva wazokata. Izvo zvakangotipa pfungwa isusu yekuti ndivo vakapedza moto, nokuti ndivo vakapedzesera. Asi zvichida vakatanga ava vane basa ravanga vashanda, kuda zvanga zvasvikawo pekuti mishonga yakanga yashandiswa nevanhu kana kuti miteuro yakashandiswa nevanhu yanga yasvika pakuchishanda, zvinova zvakapedza moto. Asi takazova nepfungidziro yekuti ivo sezvo varivo vokupedzesera, ndivo vapedza moto. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Nhasi uno tadzoka kuti tichitaura nemhuri. Chatingade kukuzivisai ndechekuti vese ivava vatakauya navo vachibva pano, moto hauna kumira. Regai tichitanga nauyi tichitsanangurwa nemuroora zukuru kuti chii chakasara chichiitika tisipo. Tozotaura zvakare nevagari vese vari pano, tangowana vari vatatu. Nhasi musha wakati mwi, wakati zi, pakati tono. Hapana kana maneighbors aripo. Zvichireva kuti pataiuya paya vaimhanyira kuzoona minana.
ndo zvaitaurwa zvezvo kuti vanenge vachimhanyira zvezvo kunongedzera kuti honai asi munhu usingaita sei usingazvinongedzere. Nhasi uno pakati zii mhuri yatambura. Regedzai tivape mukana uno vatitsanangurire kuti vapapi. Ndichitanga musuya uya wamakabva ndi makasiya vachiti tichange tine 3 days tiri pano. Vanasekuru. Muchangobva pai vakabva vaenda mumashow. Muchangobva vakabva vati tipei tislot embudzi yedu kana mbuya baba avapo. Mirirai baba vauye moratidzwa mbudzi yacho moslota. Zvikanzi ati kutodya pano mubike sadza neri pano rekanobva tena mumashops patanotsvaga muriwo. Tatsvaga muriwo ndobva tatonokumbira upfu kumaraini bosi upfu wese wanga wapera kane kutsva. Patabika zipoto redu. Manheru moto wakabva tanga kubvira mumanheru acho kuma10 patavafonera. Foni yavanga isiri kuita patafonera umwe wacho anonzi Makogi. Makogi uya akauya zvishwa kuma10 yoyo bvafona zvikanzi ambuya itirai weti bucket mutenderere muchidi muchimwaya mwaya ya DS. Akangosvika akangorarowa akagara Makogi. Akauya zvekuma10 moto unobvira. Achingobva makusena acho moto wakabva utanga kubvira upesa chikabhodhi chachiri papo nezvimwe zvazvangosara zvazviri mumba. Ndobva tavafonera tikati moto watanga. Zvikanzi tiri kudzoka mai manje taenda kwabhura. Tafona futi mangwana acho moto ungobvira. Zvikanzi taenda kuMozambique ndizvo. Takwira bata toenda kuMozambique. Munotoona ikoko ne Friday. Saka kubva zvavakabva kanoti pavakauya moto hauna kupera. Zvakabatwa hazvo zvakabatwa. Plus pandine question mark panhu 1. Monakiri yari kunzi rakabatwa nyoka regreen. Monakiri yari ari panze. Rari togara panze rine maturusi. Doi raingogara rakashama bhozi moto waingodzimura uri pai uri mukati. Saka taigara takashamisa madhoo kuti moto ukatanga kubvira tinongonomhanya tonodzimura bhozi maive nesimindi yaivemo. Musi wakozonzi wakabatwa nyoka takaona monakiri amumba. Monakiri mosquito net uya wamakaona weblue ya mosquito net waitiwo mubepa. Wakazenge wavhurwa mosquito net monakiri aiswa mumba dhoo ravharwa. Kasi monakiri nguva yese raigara mumba. Hatisi kushora zvedu kuti vakatibatsira vakabata zvavakabata. Kasi ndine question mark kuti monakiri aive panze rakazoiswa nani mumba. Pane madzibaba vakambouya vaiva negemenzi regreen vaive vakauya ava vasati vauya. Vaiva vakaprofita zvaiitika. Nekutoprofita kuti sekuru wakapiwa mushonga wakapiwa. Sekuru vakambopenga kana ini ndaisatoziva kuti sekuru wakapenga ndimatozvinzwa vachizvitaura kuti vakapenga. Ava vakabva apa ezvinochero kuvafonera ukadii havadairi foni. Saka tachikumbirawo hedu kuti mutidedzere madzibaba wegemenzi regreen vaya vakamboya pakati vaya. Pamwe vanokwanisa kutipedzera bhozi moto wacho hauna kupera watowedzera kukuchidzirwa zvatowese. Kubva zvatabva mataura imimi kuti moto wakawedzera zvii zvakasara zvikatsva. Zvasara zvinouri kuti chero kaisa bepa mumba chairo ruri kutsva. Musi wamakabva uya mangwana acho makuseni takaenda kuchigayo. Upfu hwese wakatsva. Tatobva unotenga 2 liters yemafuta yakatoputika takatoona yatopera kubvira. Zvinhu zvese zvakatotsva hapasisina tasara negumbezi 1. Magumbezi anga asara 2 ari kuda kugovewa emufi ndo akutsva manje. Tasara negumbezi 1 iro riri pape. Ndo rasara iro rakatotsvawo. Raitoda kutsva marimwe zuro. Saka ambuya nasekuru havasitorara pano ndinotorara pano. Vakangorara pano chete kana kuti vakangosvika pano vabva kwavanorara moto uri kubva watanga. Kana vasipo moto haubviri. Kana vakangosvika chete moto uri kubva watanga. Tinotondera zvakare uchititaura kuti pane zvanosangana nazvo usiku mukurota. Zvichiri kuitika kwauri here izvozvo dambudziko iroro kana kuti rakapera? Aiwa zvinokana. Kana kutonyasorara chaiko. Iro rakapera. Aiwa kutorara chaiko. Dambudziko rakapera pakashandwa nana madzibaba paya. Vana madzibaba vaya vakauya vaive negemenzi regreen handisi tononzi madzibaba namakanawo pakati vaya ivavo. Plus madzibaba vaya vakauya
hatina kuzoita shungu yekuti vadzoke kade pamwe dai vari vakatopedzera dambudziko redu bhozi vakaprofita zvinhu zvakaitika plus vakaprofita zvinhu zvekuti kana ini ndanisa ndatombozvarwa zvinhu izvo zvakaprofita ivo chaivo pamwe wangu asati vatozvarwa bhozi atoratidza kuti mwana mudiki uyu akaprofita pamwe ndo pakapenga sekura nditi anga asati atombozvarwa madzibaba vai vakazvinzwa nani vaiprofita chokwadi. Ava vakauya ava vanonzi ani wagona muroya hatisi kushora zvedu kuti vakabata basa kasi ivo pavakatoya pano vaitofunga kuti ndiri muzukuru wepano havanga usingatozivi kuti ndiri muroora zukuru havana kuzombodzoka futi. Nyoka yakabatwa kukabatwa nyanga hatirambi zvedu takudo rubatsiro kuti moto udzime moto wacho hausi kudzima. Right, tichiuya pano kuzoona mbuya nasekuru tichibva kuHarare pasati paitika zvese izvi takauya pano isusu tobva tataurirwa nasekuru dambudziko ratatinaro remumba mangu inini semhuri yangu kutiwo dambudziko ratatinaro ari kushaya mbereko. Tobva sekuru nambuya vataurawo vakati togona kuzokuperekedzaiwo kwamunogona kunobatsirwa pamwe zvinogona kuitawo zvakanaka. Takaitawo saizvozvo mangwana acho tichibva taenda kunonzi kwaJowa kumasowe kwake takaenda tikanobatsirwa akatinamatira akatipa matombo ekugeza tikadzoka. Tageza kudaro akabva ati mangwana mudzoke pamwe chetewo nani nambuya vako. Takaitawo saizvozvo the following day racho takadzokera. Tasvika ikoko ndo patikapfugama tobva tamwiswawo miteuro yakatimwisa kuti kuda pamwe mbereko ingatambe. Zvapera izvozvo ndo pakabva vataurira ambuya vandandaenda navo kuti kumba kwenyu kune nyoka iriko. Zvishuwa ambuya vakabvuma kuti tinokumbofamba tichimudzwa kuti pamba pedu pane nyoka. Saka toita sei kuti mutibatiriwo chikara ichi. Ndokubva vati no zvatakuita panapa ndakukupai hokwe yandichakupai panapa. Masvika kumba munorovera hokwe pakati pechivanze. Hokwe iyi mukuteya nyoka iripo kuti tikwanise kuita sei kuibata. Tikati mashoko akanaka. Zvinhu zvekuti umusha ureruke pamwe zvinonetsa zvinoita sei zvinopera. Takauya pano tikazokutsanangurira sekuru tisati taita izvi. Sekuru vakazvinzwisisa sekuru ndokutora hokwe iya semuridzi wemusha ndokunorovera hokwe iya pakati pechivanze. Takarara musi iwoyo mangwana acho ndakabva ndamuka ndichienda kubasa. Ndichinosiya pamba paye zvakanaka ndichinosvika kubasa bvunzwa kuti wafamba zvakanaka ndikadai ndakafamba zvakanaka. Then the following day racho ndakafonera ine ndiri kubasa. Zvinzi kumba kwatanga kubvira moto gadheni riri kumba ari kuseri kwekitchen ratsva sei chikanzi moto wangotanga. Zvakandishamisa nekuti zvinhu zvandasingambofungira kuti kungaitike zvinhu zvakadaro. Time imba yatsva zvinhu zvirumba zviri kubvira paya zvinhu zvakanetsawo kuti inini ndikwanisa kuenda kuti chekufambisa chekuti ndikwanise kubva ikoko zvanga zvisati zvabatana semunhu anga achangotanga kusenza. Ndakashingirirawo ndiriko tichingobatanawo pamafoni tichinzwa kuti kuri sei kusvika ndakazouyawo zvinhu zvanga zvatoparara zvapera kutsva. Tichingosvikawo zvinhu zvakangotanga kuitawo saizvozvo sezvinhu pamba paingoitikawo masikandau emoto. Tichisvikawo tichingogarawo pamba tamhoresana nasekuru kutosumuka kudai so mumba kutobvira zvinhu zvirimo zviri kutsvawo takutobatsirawo nokudzimura moto. Kwakugara pasi payako todii takazama kutsvaga but tikanodzokerawo kweJowa wacho kunyanya kuti hokwe yacho yatakarovera pano hatina kukwanisa kumuona. Tikasvika chinzi hako zvadaro takadzoka pano magumbeze akatsva ndobva zvabvira kutaura kunoku musisina kana chinhu chirimo mumba kana chikafu kana chekubata. Moto wacho hausi kupera zvinhu zvacho zvese zviri kungobvira. Chasara igumbeze rimwe chete rekutotiwo panapa ambuya nasekuru havachakwanisi kurara pano pamba nekuti zvekufuga nemoto wacho hausi kupera hapasisina zvekufuga. Saka hatisi kuzivawo kuti dambudziko richaperawo sei. Mhuri yeZimbabwe vanokwanisawo kutipawo rubetsero rwekudzimura moto uyu kuda pamwe mhuri ingafeme pamwe wakatizwawo musha vangadzoke nekuti dambudziko iri ranetsa. Ini ndakamira pano pambusha panyamugara ndiri kukumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe
ndapinda dambudziko rakaomarara remoto. Hongu kubatsira vanhu vangaprofita vanganiwa asi moto hausi kupera. Moto waniparadzira chikafu, moto waniparadzira magumbezi. Moto watananisa muri. Handisina wandichiinaye pano. Ndiri kumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Rubatsiro chairwo nokuti handisina pekutangira kana pekubata. Chekufuka handisisina, chekudya handisisina. Takutongoti umwe musi anenge afunga kuti igirewo sadza rakabikwa otipowo todya. Pano pamba handisi kukwanisa kurara, handisina chekufuka. Saka ndikumbira kumhuri yeZimbabwe vanenge wanzwa zvautsisiwa nemweya wavo murefu wandibatsirewo. Tingade kunzwa ipapo gogo kuti pane zvaitaurwa nevese vakauya, pane vamunopokana navo here pane zvavaitaura? Handinoona kuti ndakapokana naye nokuti vese vakanga vachingochicha kuti vatibatsirewo. Saka handingavashori sevanhu vaiita basa ravo. Tasvika panapa tangowana muri vepano chete. Maneighbors achiri kumbouyawo here sekuungana kwaaita kuya? Ndofunga kuti maneighbors vakanga vachinga kuzotaura zvenyoka yakabatwa nechinyanga chakabatwa mubedroom iyo. Saka vanenge vakagutsikana nezvakabatwa pano. Havachauyi. Gogo, vamwe mhuri yeZimbabwe iri kutibata iri kuti ko kana pamba pacho pachinetsa vadii kubvapo, vanogara havo somewhere. Imimi munoti kudii nemashoko iwayo? Ndinozvinzwa. Somewhere kwandinganogara ndekupi? Ini handisina hama dzichandichengeta bongo namai yangu vakafa. Ndinogona kubva. Hapana zvinoedza ndiri kuti ndikutiza moto. Uenda unowakaopedza saizvozvi. Moto wobva wadzoka zvakare nemo. Rubatsiro rwandachipiwa rwo runenge ruchiparara. Vangazoramba here vachindibatsira zvakare ndichiramba chikuita zvemoto chete? Ndofunga muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe ndonhau iri pano. Tazotiregedzai titaure nasekuru. Sekuru vati aiwaka nhasi ndoda kunyatsotsanangura muri yeZimbabwe pandakatanga nekwandiri kuenda. Vanyatsonzwisisa nekuti vazhinji havandinzwisise. Panapa ndakapiwa stendi 1974 tichine mwana 1 wegore iroro 74 2 August. Kukagouya sabhuku, akanga ari sabhuku, achibva nekwababa akati ndatumwa nababa kuti enda unogadzira pamba pemwana wangu kuti agone kuzogara zvakanaka. Akacherera zvinhu zvinenge zvimapupa zvewaiti handina kunyatsomuonesesa. Plus apa ndichine pfungwa dzeudiki. Ndokucherera apo. Ndofushira zvanzi tapedza ndozvandenge ndatumwa nababa wangu. Tagara kudaro. Tobva tawaka. Tobva tazowaka kamwe kamba apa kemapango kitchen. Tatoona kuti umu maiti maane zvinhu zvati wandei. Ndichiri kusenza kumayadi. Zvino zvapera kudaro. Tiri kufamba mukurarama kwangu. From 83 manje. Taane muri. Tine vana anoti Esther wekutanga, kozouya Emmanuel number 2, kozoita Itai number 3. Fungai ndiye akaberekwa gore racho 83. Aberekwa 83 ndopandakatanga kurwara. Tarima zvekurima zvekuti takakunda makore ese iwayo. Kurima kwese kwandaiita. Tambopiwa basa nemumwe munhu akanga andinzwirawo tsitsi nekutambudzika kwandaiita. Tikakobora madhunduru 12 avari pamberi. Nibadzai ndichiutera ndichitema ndine magutsa. Kusvika takapedza izvozvo, tapedza kusenza basa redu. Topa takatengerwa 6 bags dzefertilizer ari 82 euro. Topa tarima. Kukohwa kwauya tobva takukohwa muna 83 ava ndobva wasununguka mwana anonzi Fungai. Ndopakazotanga dambudziko rangu ini rokurwara.
ndakungoti panapa pandikangomuka chete ndiri kuendanga kupikwa atezva handisina chandakapfeka. Ndisina chandakapfeka. Ndichingosvika iko kuna atezvera vaizonditambira nevaambe vangu vachingotiza. Avatezvera vangu ndio vaizomhanya mumba votora hopusi yavo vondipfekedza kuti ndigone kutaura. Ndosvika vondipfekedza nziko ndiri kuda potya. Ndoya ndaingofamba ndichingoti ndiri kuda potya. Vondipfekedza vozondidainzira muzukuru wangu mwana watete ndekuti wanga wakavakedzana padhuze nepadhuze. Nzi uya uone sekuru wako. Muzukuru wangu uchindinaidza kuuya kupi kuno. Ndosvika kunoko. Ndaingogara wose munhu ndisingazivi kuti ndiri kuite. Zvichipera izvozvo ava kusvikonzi mimi chiregai kuenda kumaricho kunotsvaga chokudya. Ndinokuunzirai chikafu ikoko. Instead munhu anozoshayikwa kuti zvafamba sei zvikazokunetsesa nemapurisa. Manje ndanga ndine mwana aenda kuchikoro mukomana naEsther. Esther Manero ndiaiziva aiteedzera gumbo iro rakazoremara. Aindoona ndapamhiri peroad apo. Ndaiteedza uhweso. Ndiye aiuya uzonditora ndaingosvikomira so ndisingazivi kuti ndiri kuite. Kupera kwazo tikagofamba tikadi hama dzimwe dzemukadzi dzichindiyamura kuti vambondifambisa fambisa. Asi zvakashayiwa basa. Kwakazouya mwana wehanzadzi. Mwana wehanzadzi yababa manje kune imwe imba. Ndiye akazonditi ndatumwa nasekuru beta kuti kune musha kwaamai vako kune sekuru auda kungofaza asisina mhosva. Sina tsarukano. But iye munhu haana mhosva haana chaakabata. Ndo akazonditora manje. Ndobva taenda mudare remasekuru beta. Aive lecture pauniversity. Anga ari achiri pazera renyiro. But aive mutete ari mutsuka anobva kwaMutare. Tasvika kuyo akanditaura kuti wakaberekeswa chikwambo iwewe nababa wako. Mafambiro avo akaita uchibva kwamai wako uchiri kuaziva. Ndikati wakafamba sei? Ndikati ndakangotanga kuti ndabvisa mombe kwadzambuya kudhipi. Ambuya ndobva wandipa 4 bob. Tichiri kuseenzesa mapounds. Ukuzinza kuma 74. Saka ndapinda munzira kuti ndakuya kunoko. Handina kuzoziva kuti ndakakwira motokari ipi kana kuti ndakabva kuna 8 o'clock. Apa ndakazosvika pana baba apa pabhizinesi ravo na 4 o'clock. Asi handina kuziva kuti kwese ikoko ndauya ndakwira chii kana kuti asi ndakazongoerekana ndangofesana nababa kuti baba ndasvika. Ndo mafambiro andakaita kuno. Azviona. Ndo pandakazoti tagara vakunetsana nebaba nevakoma baba vachirara nemuroora mukadzi wemukoma mukuru. Svika ndikazonzi natete aiva vari kwachigomba. Anogara panexon paaigara baba vavo. Iwe muzukuru uri munyowani panapa. Haufaniri kubatira nyaya idzodzo wanga ukazotora ngozi kuna baba. Wakupindira nyaya dzavakunetsana nababa wavo nevana vavakarera. Iwe wakakurira kwaamai wavo. Ndobva ndaitawo saizvozvo. Ndopandakazorikicha ikoko ndichiseenzera kusvika ndakazotengawo hembe dzangu kwamashaya mombe. Ndokuzopinda baba ndobva wazonditora bva wanondisiya kuHarare kwaiseenza sekuru wavo. Pachikoro chiri panhengirika apa mutaundi umu. Chiri munhange munani. Ndakanganwa zita. Yapa high school chiri munanhengirika. Ichocho ndashaya zita racho ndakanganwa zita racho. Ndopandakazowanira basa ipapo kumayadi. Ndawana basa manje. Handiona zvinhu zvacho zviri kungondiomera murungu kumutaura kuti ndipamhidziro mari tichitambira 2 pounds 10. Ndobva angozongopamhidzirawo dhora kuti ikwane 3 pounds. Kusvika ndakazofunga kuti
ndiende kudriving. Driving ikoko ndakaita malessons angu 13 lessons. Ndakugona kuzoti ndichiwana mari yekubhuka nengirike road test na inspector ndo yandakabva ndashaya kuzoti nditaure nemurungu. Murungu akati ndigone kukukweretesa mari kuti uende kuVIT paroad test. Ndobva ndangomirira ipapo. Ndobva ndazorara manje. Ndobva ndarota nziisa mabhuku apa. Pandakanziisa mabhuku apa uteero uku uende kuri kuenda vamwana. Ndakapanga paine uswa hwegreen. Pandaisa mabhuku angu edriving ipapo. Uku kwandakanzi ndiende kwanga kari kakoto kaingodzika uku kasina mvura kana sei. Ndobva ndazofamba ndikazanzi upenyu hwako ungorifanirwa kunge uri munhu ari mupfumi, but maererano nezviri pamusha penyu hazviite, uchatotambudzika kuti udarika zvauri kuita izvo. Zvapera izvo. Ndobva ndadzoka kunoku. Ndobva ndazodanana nevamambuya ndichiri payadhi ipapo. Varungu vaingoita zvokungonditrastawo zvokuti hamene ndichingopiwawo zvinhu. Ava vakupota vachidanzwa mumba nemukadzi namedhema wacho iyeyo, mukadzi wemurungu, vachibatsiridzawo zvavaibatsiridza mukati memba yemurungu. Ini ndiri garden boy. Zvapera izvozvo. Ndobva ndanzi house boy ndobva aramba basa. Ini ndobva ndapinzwa mumba. Ndopatakazogara tikagara uku ndichiroora madzimai avo. 74 ndopatakazo ava ndobva vabata pamiri. Ndobva wasununguka mwana anonzi amai waNobeta, anonzi Esther. 76 tikaita mumwe mwana mukomana anonzi Emmanuel. Ndo vese vari kumakuwa uku. Right. Zvadaro kusvika kuma83 ndopatakazotanga kutambudzika. Tadzoka kuno basa rapero. Ndikazotanga kuita zvekurikicha muvanhu, ndichiwaka matanga ehuku neizvizvi, zvichingoburamba kubatana, zvichiramba kubatana. Zvadaro manje ndopandakatanga kurwara manje, kurasika njere manje. Ndopandakanga ndakupota ndichingobva panapa ndichinoenda kwaatezvara ndisina kupfeka. Iko kwatezvara ambuya vangu vakandiona, ndaingorikana ndangosvika pamusuwo. Amai vaitoshaya kuti wobuda sei. Amai wewa mukuwacha zvaanguuya asina chaakapfeka. Zvino zvadaro vatezvara vangu vaibva vamhanya kunotora hovhorosi vondipfekedza. Woenda panenge ndo patete vangu pandakaroora ava ndichigara ipapo. Zvakanga zvakaita imba dzepano apa paatezvara vangu, pane imba yemwana wangu uyu kwamatangira ndo pane imba dzanatete wangu. Apa pakati apa pane rodha uyu kuyambuka kwashanhu. Saka kuzosvika ndizorwara, kukazouya mutete, mwana watete kubva pamukarakata ndokunditaurira. Ndakavanzi aiwa totanga taenda nemisekuru. Munotanga mataurirwa. Tobva taenda kuzengeza 3. Ndonotanga pa 56 ndinge 26 ani Gobhu. Ndopandakaona na sekuru wainzi sekuru Beta ari lecture pa university. Aitenda kuno lecture for 3 days per week. Ndo akazonitaura kuti wakaberekeswa chikwambo iwe. Asi chimbodzokera kumba uko. Asi ndaona wadzoka usasaona kana kuita sei. Ndobva ndapiwa mari nemuzukuru bva ndambodzokera kuno. Kandi sekuru chirega ikuzoita zvewawa. Mari mukazotadza kuuya kupi kuno. Zvinhu zvanzi ndizvimbobata ikoko. Ndikati alright ndobva ndauya. Asi ndiri kuona kunge uchaburukira kumba pana sekuru wako munzira. Asi uchabva ipapo waroho. Zvichibva zvaita ndisekuru Beta vainditsanangura. Ndobva ndangosvika pamatina apa. Ndobva ndati rega ndidzikire panapa ndimboona sekuru office. Ndozoona hanzvadzi dzangu dziripo naiwe sekuru. Totandara kwakumanheri sekuru office ndobva wabva kugara kwawaisenza mugaraji.
Bwandiona nzi uyo uri kuitei panapa wakabatanga kundirowa lakini apa murama wangu akanga ari murume wakanga ari mudhumeni ikoko kucross uko zvino pavaigara ndinopaziva ndopandakazotofamba from 9 o'clock ndichienda pamudhumeni ndopandakazorara pamurama wangu ndiri parwendo rwekubva kwasekuru Beta. Mangwana acho ndopandakazosvika kuno ndogara ndopandakatanga kunyatsorwara mani. Kurwara kunonzi kurwara kuti zviye zvekuti ndidzimirwe kana kuti ndiite sei. Ndopandakanga ndakupota ndichingobva panapa ndisina kupfeka kuita sei. Kuona ndakazoguma ndisasaona kana kunzwa. Ndabva mukupwanya garden, mapango egarden ndichiita ndakanga ndauti moto uchiwandidzwa. But ndaingonzwa kutonorwa mani. Ndaingonzwa kutonorwa. Rimi iri remoto kunge richapisa chi. Ndopakazouya muzukuru akazonditora akati sekuru. Ndobva waita sei? Kuti ambuya handi. Ndiri kumuzoteza. Ndobva aenda. Ava vakazoti vakufamba vakandibata ruoko. Uku kunzwa handichanzwa. Tikatobatsirwa tikasvika pacharge office. Ndaiti ndikangosvika pamwe ndobva ndangomboenda kana kusaziva kuti ndiri kupi. Vachibatsirwa nemapurisa kusvika tasvika kuZengeza 3. Pamuzukuru wangu aigara muZengeza 2. Iko ndakarapirwa kuZengeza 3 kwaigara sekuru Beta, asi wakanga ane dzimba dzavo dzokumasabha. Iwai basa ravo waiitira pa 26 Gobu Road. Zvino tobva tazoendeswa kumoto ndichiita sei ndichisvika ndaakusvinura ndaakuona. Saka nzaura dai muzukuru wangu wakafunda. Ndikadai ndakuisa pabasa rakaita sei. Rakanaka zvino zvausina kunyatsofunda. Ndichangokuita ndopandakazoona basa kusafeguard security. From there ndopatakasenza tikazoberekawo mwana wangu ainzi ari kumunheke kutaundi mukomana tichigara muApworth muna 89 ndogore rakazofa baba manje. Sekuru Beta vakazana kuti baba vako ndavaona vakutotumira kutsvaga kuti amuraramisa ndiani. Saka ini ndiri muyera Beta anditambwi naye. Ndogore ravakafa sekuru baba vangu ini. Zvino chiri kunetsa ndechekuti dambudziko randava iriro. Zvinhu zvakasiyiwa nana baba izvozvi zviri kupi? Ndozvandakagara zvichinditambura zvichinditambudza nguva yese. Kumba akanga asara nacho paukama ndewekumba huru. Kumba huru chakapiwa mukoma iye akazofa manja. Auraya vamunin'ina vake mukoma Everest na Anthony. Iye ndiye akazouya. Iye zvino kwasara uya papa Brad. Papa agara padongo paya. Pababa man. Saka history ya dambudziko randiwana iri handichaziva kana kuti riri kubva kupi. Semunhu ndaingoti ndikangonzi kufa kwakaita sekuru Beta ndokwakazounzira maproblem yokuti ndaiti kana vakamhanya waipiwa bhodhoro remvura. Mvura chena yaungambodzi kana hapuna mvura yakada. Vanzi muzukuru enda unogeza. For 3 days muchimwa. Unoona zvinhu zvacho zvaita zvatambara. Nzira iyi pota uchiita sei? Uchiisakura. Panapa hakuna kuzobuda nemoto panze. Atakagara kusvika sekuru Beta waita sei? Wafa. Kana paripo pakazodarikwa here mhiko yokubuda kwemoto. Taane mhuri ka. You never know what happens.
nekuti mhiko yacho ndiyo yatakasiyiwa nasekuru beta kuti handidi moto panze chete chete. Zvinhu zvese zvanga zvakanaka. From there hatina kuona matambudziko kusvika wapa kuita sei. Aiwa tanga uchingo dambudziko rakazouya kuwana kuti havana hapana kana ari kumbowanawo basa rakanaka asi takavafundisa. Ndopatanga takumhanya pamusana pemhuri kuti sei dzisiri kusenzawo zvinoonekwa. Vana uyu mwana baba uyu amai uyu vakaroorwa zvakanaka vakauyiwa nawo, but murume wacho ndobva angowatiza kusvika wazotorwa nemumwe murume avateera upo. Saka izvozvo ndo zvatakanga takuenda kumapositori kana vanobatsira wechiwana. Saka nedambudziko ratatarisa manje, saka hatichaziva kuti aitipa zvinhu zvinotiraramisa nezvazvopanduka naizvozvo hatichaziva kana kuti ndezvayo sekuru beta, but zvasekuru beta ka imoto, but hauna kumbotipa maproblems yakazouya nekunge avapiwa huku waenda nemuzukuru nemukadzi wake vachifambira maproblem avo ekushaya pamiri kwemuzukuru uyu. Ndipo vakazotaurirwa kunzi iwewe kumba kwenyu imimi amai imimi pane nyoka. Saka ava vakanzwa kunzi ndiani nhanzi ndiyenyu. Ndopavakazoita shungu yekupiwa huku. Huku iyi ndiyo yakazotangisa moto. Topatazi wamuka weyo mukomana wangu number 3 tingangoti number 4 kubva kufirst born yangu ndiye number 4, but pari zvino ndiyanda kuti number 2 kune vasara. Saka zvakaitika vari pano ndiri panyaradzo wakatanga moto kupisa kagadheni ako achibva kudzimura ipapo uchizoenda mumamheno kuti zvii zvakaitika ipapo. Saka ndagumira ipapo ndiachapedzisa zvakaizvazvo. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwa zviri kutaurwa nasekuru. Wai vatitaurira nhau iyoyika inhau yekuti tiri kuedza kutsvagisisa kuti dambudziko repamusha uno rinogona kunge rakabva kupi. Naizvozvo zvakare mhuri yeZimbabwe tinoziva tina nasekuru, tina nambuya, tina namadzibaba vese vanobatsira vakazara nenyika yeZimbabwe. Vedwe huyai muyamure mhuri yatambura. Ndofunga mazviona vakawanda vari kushingaira kuti pano pave nekugadzikana asi zviri kuramba kupera. Ndosaka sekuru vazotanga kuti tsanangurira nhoroondo yavo kubva vachivaka musha uno kusvika pari nhasi. Ndofunga makambonzwa madzibaba mutsunga vaya vegamenzi regreen vachitaura kuti sekuru makamboruza njereka imimi. Kusanganisa vazukuru nevamwe vakawanda vanga vasingazvizive vaitoona chokwadi chaicho. Ndio nhau iripo mhuri yeZimbabwe semaonera muri kuita musha vadongo. Dzimba dzakatsva, dzimba hadzichina vanhu vari kugara. Wango musha ndingangotaura nditi wamusha wezita. Hama dzese dzamaiona dziya dzakazara dzichimirira kunzwa nhau hapachina, havapo. Gumbeze iro ramuri kuona iro ndiro remushakabvu. Ndofunga ndiro richiripo chete, zvimwe zvese zvatsva. Muchitarisa paimba iyo ndofunga munotondera paine chikabhodhi chitakasiya chewhite. Kana pakashanda vana sekuru gona varo ichaivepo. Nhasi uno hachisisipo, chakatsva. Uri kuenderera mberi. Hembe dzavakatoisa palaini idzodzidzi dzimwe dzacho dzatsva. Iye zvino vakatopfeka vakavirikidza hembe kuitira kuti kana moto ukauya dzipone. Dzavakapfeka ndidzo hembe dzavasarirwa nadzo dzekupiwa zvakare. Vadumbirwa, vapererwa. Pamufananidzo iye zvino ndofunga muri kuona muzukuru sikana
atanga achitaura naye, murume wake auyawo zvakare kuti vaone dambudziko iri vari pamwe chete. Asi semagariro avakaita iwayo anotokuratidzai kuti vanhu vagumirwa, havachisina zano. Chibatsirai kana imhuri yeZimbabwe. Ndinokuzivai muine rudo, ndinokuzivai muchibatsira zvikuru. Kana mukatarisa gogo zvakare, munotoona kuti kugara kwavakaita ikoko kuri kutotaura nhoroondo yese, kuri kutaura nyaya yese, kwavabva nekwavari kuenda. Hatidi hedu kutaura nezvasekuru, vagumirwa. Zvakwa muri yeZimbabwe, ndimi makaona madhirama akasiyana siyana, ndimi makaona nyoka dzichibatwa. Tadzoka kakwamuri kuti ko ngatimboisai kamusoro pamwe chete. Wese anoda kubatsira, tibatei panhamba dzedu, zvingava zvekudya, zvingava zvekupfeka, zvingava zvekufuka. Chimboratidzai karumwe rwenyu muri yeZimbabwe nekubatsira mhuri yashupika, musha ravadongo, mhuri yagumirwa, mhuri yadumbirwa. Muchibatsira mhuri yeZimbabwe nepamunogona napo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Vamwe vaindibvunza kuti ko kwavaienda uko vachibva muyadhi ndekupi, vana sekuru gona varoi. Chandingade kukuzivisai mhuri yeZimbabwe ndechekuti uko musha mumwe chete neuno, kumba kwakavakirwa nemwana komana. Tingati ndokwaanogara. Uyezve kudivi ikoko ndiko kune road inosvika nayo nevanhu. Sekunzwa kwamaita muzukuru achitaura, hanzi chibhegi chakabatwa chine nyoka chaigara panze ikokoko. Madhoo ari kusara asina kukiyiwa. Zvinogona kureva kuti sekufungirawo kwavakuita havasi kuti ichokwadi, asi zvaiva nyore kuti munhu anokwanisa kuuya anga achitora chibhegi ichocho ochiisa mumba oisa nyoka imomo. Asi mubvunzo wangu unoti, iyo nyoka yacho inonge irimo mubhegi umo yanga yakangopfava ichimirira kudenwa. Munhu osiya nyoka iri mubhegi isingasari ichibuda ichienda. Kana muchiri kutondera, mabudiro akaita nyoka iyai haasi ekuti yanga yakasungirwa kana kuti yakangomwaiwa upfu, unless ine mushonga unoipusisa. Then kana yamwaiwa upfu yobva yati bengeno. Ndofunga makaona paya ndichimhanya nekamera ndichitotiza ichiuya nekwandiri. Ko yaidii kuzviita? Chii chakaipa kugara ipo paya? Kana iwo mazai ayanga yaita, ngatimbotaurai tichiti nyoka iyi ndeyavana sekuru. Ko mazai aya indese ndamboona hangu mazai enyoka, ndakangonzi ndeyenyoka zvoni ndakangobvumawo kuti ndeyenyoka. Asi vanga vakaachengetera pai, vachiziva kuti kune musha wavachazoenda kunobata, vobva vaburitsa. Umwe mubvunzo wandinawo zvakare ndewekuti idzo nyoka dzinogara dzichibatwa, vazhinji munotaura imimi muchiti aiwa nyoka ndedzavo, dziri kutambudzwa nyoka. Indotowo nemubvunzowo, kana dziri dzavo nyoka idzi, vanenge vachidzichengetera pai? Ndofunga unotoone dura rakazara nyoka dzavanopota vachitora 1-1 vachiendesa, 1-1 vachiendesa. Dzinenge dzichimboita basa rii? Dzichichengetwa pai? Dzichipuwa chikafu chipi? Munoona zvinhu zvakaizvi zvinonetsa kunzwisisa. Kuda mumwe nemumwe ari mubhizimusi rake ndiye anotoziva kuti zvingafambiswe sei. Idzo nyoka dzacho dzinenge dzichipuwa chikafu chipi? Saipapa zvakare munoona zvinoitika, inini ndingati maevents ese, kana paya kubatwa kwevaroi pagokwe, munotondera zvakare mbuya vaya vachitotaura kuti hongu
ini ndakamunokora tsoka, ndaida kuita zvakati. Zvinhu zvinenge zvichobuda live. Nyoka dzozobatwa asi dzichiurawa futi. Mubvunzo wangu inini unenge wawo kuti nhai mhuri yeZimbabwe, nyoka idzi dzinenge dzichichengeterwa pai dzavanoti pese pavaenda vobata vouraya, pese pavaenda vobata vouraya? Inyoka here kana kuti zvinenge zviri mumaziso edu? Ndanzwa zvakare vamwe vachitaura kuti iko kanyoka ikakaka kubva zvakatorwa mushonga nasekuru kangadai kachiri kaejiyo here kana tingadai rakura razi nyoka zihombe. Asi ni semaziro andoita mushonga nyoka inogona kuapia kari kanhu kemanga-manga, asi ritori zinyoka zihombe. Mumaziso evanhu kanenge kari kanyoka kadiki, asi riri zinyoka zihombe. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe, nyaya iyi inopa mibvunzo kudarika mhinduro. Ndangoti taurirane, timboexchangewo mawedzika tichipanana mazano, mutiudzewo kuti kana dziri nyoka dzavo vanasekuru hadzilembenge dziri pai, dzichichengeterwa pai, dzichipuhwa chii? Madzibaba vakabowa pandakatarisa nyoka yako apinyingukira vakutya kurumwa. Ko kana kari katoyi kavo vaigochemei? Ameno, tongai tinzwe. Mhuri yeZimbabwe, ndiyo nhau iri kuno kwaMusami, mazvinzwira, mazvionera, ndo mamiriro akaita zvinhu. Sekutaura kwaitwa naMbuya uyezve nevamwe vatauri vabva pano, taakuchikumbira kwamuri vanasekuru, vanaMbuya, vana madzibaba nevese vanonamata kuti ndiwo mukana wokuti muyozoradza masimba enyu mubatsire mhuri. Nhamba dzedu ndidzo dzamuri kuona, 0714 903 747. Muchinge muine rubatsiro rwamuroda kuita, tibatei panhamba idzodzo. Isusu takasununguka kuti tikuperekedzei tisvike nemi pamhuri inoi. Tinozofara chete kana vakurarama mararamiro ari kuitwa nevakawanda-wanda. Ndinoona idambudziko guru kune vanorapa pachivanhu nekuti mwedzi waNovhemba watanga. Naizvozvo vazhinji vari kutaura kuti dambudziko raitika muna Novhemba. Tinozvinzwisisa, ndo zvamunotevedzera. Asi vanokwanisa, uyezve kana paine vasingazvikoshese izvozvo, muchida kubatsira mhuri, tinokukumbirai kuti mutibate tiende tese tiyamure mhuri iyoyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ivimbo yangu yekuti tese tichabatana mhuri yeZimbabwe tibatsire mhuri. Hongu vazhinji vaita pari kuitika madhirama, pari kuitika comedy. Ngatichimbosiyai madhirama necomedy kure, tibatsire kamhuri. Manzwa nhoroondo yataurwa nasekuru kuti vakavaka sei musha wavo, ndepapi pavakatsika pavanofungidzira kuti kuda panogona kunge paripo pakonzeresa dambudziko riripo nhasi. Ngatichirasai pfungwa dzekuti uyu ndiye ane mhosva, uyu ndiye akadai, uyu ndiye akadai. Hanzi mbudzi kubarira pane vanhu hunzi nditandirwe mbwa. Kobatsirai kamhuri yeZimbabwe. Chingave chikafu chekudya, zvingatori nani mukavaigira vanochengeterawo kuma next door vachipota vachinodyira ikoko vachidzokawo pamba pavo. Ko zvingaitwa sei? Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu,
iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga.